Welcome to this important episode of Spiritual Highway. Today we are here in the battlefields area of the Midlands zone, where I'm going to be speaking to one of the traditional healers named Lazarus Mushai of the Zimuto clan. Tategur Magadi. Tinofara hedu. Magadi iwe Aiwa tinosimba. Tiri kusangana muchirongwa che-spiritual highway chinotarisa kufamba kunoita zvemweya. Tiudzei ndimi Tateguru ani zvakafamba sei kuti muzovapa muri nhasi. Handiri kunge ndakaziva asi ndakangonzwa zvatanga nokurota kuti ndizive tora muti wakati, tora muti wakati, tora muti wakati. Pamavhirivhi kwambudziya pakaita mvura kuoma ndomusi wakabuda mudzimu. Pamavhirivhi kwambudziya 1983. Saka ndomusi wakabuda mudzimu uchireva zviga zvakanga zviri zvinhu zvakanganisa kuti mvura inyure. Vapresident vakatuma community ndangani vakasvikapo pamusoro pokuoma pana military yashaya mvura. Ndozuva rakatanga kubuda mudzimu 1983. Makanga mune makore makati? Angu okuzvarwa ndanga ndasvika pa 183 ndanga ndasvika pa ndandine 56 ndikuti pari zvino ndine makore anokwana kuti 70 asvika mu70 kuzvara kwangu 1944 ndisiberekwa 13 January. Emimi muri vairangara? Tine irangara hongu. Tinotenda. Nyika ino yeZimbabwe zvinhu zvese zvavhiringika. Chokwadi. Vana havachazivi chinonzi mudzimu chii. Tiri kuda kuti mutsanangure. Chinopa kuti vana vasingazivi zvomudzimu kazhinji yezvino chechi dzawandisa. Zvatinoona muchechi zvinoita vanhu vechechi zvawandisa zvikuru. Ndo zvapa kazhinji kuti vana vakanganisike musoro pamusoro pechivanhu. Tina masabhuku kune zvisi zvinoyera uye pane pamwe panhu panotaurwa kuti izvi hazvitenderwi namadzishe asi vana havachanzwisisi manje. Icho chinonzi mudzimu chii? Mudzimu uyo munhu wakafa wakamuka kuuya kune wedzinza rake kutevera. Wedzinza uchiita basa rei? Wanga uchirapa vakwazimuto. Vakwazimuto vairapa. Nhongai zvinhu zvamunobatsira nyika. Ndinobatsira vane chirwere chegomarara. Ndinotova navana 4 muno muZimbabwe kune vana asi kuSouth Africa kune 6 vandirorapa. Kozouya chirwere chenhuta, kozouya chirwere chezvipusha, kozouya chirwere chelokuzeni ichi chamaronda fanika chandakaona kulokuzeni kuBedbridge kunzvimbo yamakakaure chamaronda risingapori kunyenga munhu. Nechirwere chamapundu chimwe chokuti unongodliwa nezvipuka zvichibuda so. Kazhinji ndapedza vanokwana kuita 4 kana 5 ndichisangana nazvo basi ndichivarapa vachirarama. Iko mudzimu tinoda kuti munyatsotsetsenura. Ndizvo. Noti vana havazivi mutsauko wekuti mudzimu wakanaka here. Hongu. Pane mutsauko mudzimu neshavi. Ipai vanhu kuti vanyatsoziva. Nokuti mwana akanzwa kuti kune mudzimu anoti ndizvo zvinhu zvakaipa. Ngatizvisiyei. Ichokwadi. Pane mutsau vamwe vanotenga zvemudzimu asi mudzimu unonzi mudzimu ndewedzinza. Sezvi zvinchiti ndiri woKwaZimuteni ndina vanhu vaviri woKwaZimuto Madaniri naMushai vari pandiri. Mudzimu wokuti kana uchitobuda vana vanoudzwa kuti zvakati vanangu pane zvakati zvinosumudza zvakati pane zviyera zvinodai mudzimu uyo uchivaudza zviri zvika mutorwa uya manje achitsvaga matare orondedzerwa nhamo yake. Kungozi ndiko basa guru manje. Shavi ke? Shavi zvakasiyana, shavi rinopera izvo mudzimu wedzinza uperi. Chirwere cheshura matongo chanetsa ichi. Hongu. Munochibata sei? Ndine mixed yacho ndofunga ndine nguva yakati iye zvino ndofunga ndine gore nehafu. Ndine mixed ndakaenda ku Lesotho ndikadzoka. Ndine mufembero watanga tichironga navo vanhu. Ndikabuda ndikaenda kuZambia Kitwe ndikadzoka. Tino mufembero watari tichiita pacabinet yeZinata. Ndikaenda Malawi kunchisi ndikadzoka. Mishonga tinosanganisa nemishonga asi kune zvipuka zvipenyu zvatinotouraya tichisanganisa.